Maita yenyu tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Nhasi tiri kuno kwa SEKE kwa MURAPE. Makadiko kuno kwa SEKE? Aiwa, tinofara tinokuigirai kwaziso dzinobva kuguta renyu guru reHarare. Nhasi tine nyaya yebudiriro yeNational Development Strategy 1 yamuri kunzwa iri kungotaurikai, asi tiri kuenda munzvimbo nenzvimbo kuti vene venzvimbo vazvitaurire. Kana mataura mazvibatsira, kana musina kuzvibatsira hapana zvamunenge maita. 9 asi tisati tapinda muchikamu chinoregai ndipe kutenda kwakaperera kuna Reverend Madiridze netimu yavo yese yekomiti, vana Gosa nevamwe vese, neruwadzano nevese vakatikomba. Tinokutendai nokuti tirongerwe musha uno neungano ino. Zvanga zvakaoma, hazvisi nyore. Nhai ngativatendei. Tinokutendai. Ndinoda kuchingamidza vemaministries akasiyana-siyana vatiinavo pano. Inzwai kumbundirwa. Vadare vedu vari kuno kumberi ndichavapa mukana wekuti vazvisume kuti ndavanani, vanobva kupi, tozodzokera muchirongwa chedu. Makasununguka kupota muchibvunza mubvunzo, handiti? Ndotanga nababa, tiudzei zita renyu nekwamabva. Mazvita, indonzi Tongaita Rubona, ndabva kuReserve Bank of Zimbabwe. Mazvita. Mazvita enyu Mai Chisamba, ini ndinoitwa Muzvare Pretty Moyo. Ndabva kubazi rinoona nezvekubatwa kwemari, chatingati chikwama chenyika, nekuvandudzwa kweupfumi hwenyika ino nerugare rwevanhu vemuZimbabwe. Ndinoshanda ndiri kubazi rinoona nezvekufambiswa kwemashoko. Tinokutendai nouvepo. Ndatenda hangu Dr. Chisamba, ini ndinonzi Martin Musengezi, ndabva kuVehicle Inspection Department inowe Ministry of Transport and Infrastructural Development, inoona nezvemigwagwa, ma-airport, njanji nezvakadaro. Tinokutendai neuvepo. Chirongwa chino tachipiwa neministry yedu inoona nezveupfumi. Ministry of Finance inoona kuti nyika ine upfumi hwakadi nekuvandudza upenyu kuti vanhu tirege kuramba takangogara murombo. Handitika? Saka regai nditange naMai Moyo kuti muchidimbu imbotiudzai zvamuri kumhanya nazvo. Mazvita enyu Mai Chisamba, isusu sebazi rinoona nezvekufambiswa kwemari nekuvandudzwa kweupfumi, tine urongo hwatiri kumhanya nawo. Hunewo muono wemukuru wenyika ino, President His Excellency E.D. Mnangagwa, yamanzwa yamunonzwa ichinzi ndiyo Vision 2030. Tiri kuti senyika yeZimbabwe patiri kufamba sehurumende yenyu tichishanda pamwe chete neni, tiri kuti tishande tibatsirane. Hatisi kuda kusiya nzvimbo kumashure, hatisi kuda kusiya munhu kumashure. Saka tine atingati mapillars kana zvimiso zvatakamisa zvakatikoshera sehurumende. Mukatarisa kumashure muchazviona zvakanyorwa kumashure kwese apa. Tiri kuti sehurumende tikazvibata, tikashanda, kungava kuvakwa kwedzimba, kungava kuwaniswa kwemabasa, kungava kuvakwa kwezvivakwa, madhamu nezvimwe marodhi zvinoita kuti nyika yedu ibudirire. Tinoda kuti tishande tisvike kuVision 2030 yatiri kuti tiri kutarisira kuti patinosvika kugore ra2030 tinenge tinoti muchirungu an upper middle income society, yatiri kuti tinenge takutarisira kuti mumwe nemumwe mwana wemuZimbabwe anenge akwanisa kubata iye mari inokwanisa kusvika ku$3,000 pagore kuti azviraramisa. Saka ndo urongo hwatiri kumhanya nawo seMinistry of Finance tichishanda nemamwe mapazi emuhurumende, mamwe acho atiri kufamba nawo nhasi. Mashoko makukutu. Ndinoda kuti titedze chirongwa kuitira kuti kana mumwe munhu akabvunza mubvunzo tonzwa kuti wapindurwa sei, nokuti tikaramba tichienda pamubvunzo mumwe chete nguva yedu inenge ichiita sei, ichitisiya. Ndokumbouya pana vamusengezi. Ndotenda hangu Dr. Chisamba. Ministry of Transport and Infrastructural Development ndiyo inogadzira migwagwa yemunyika ino yose, inobatanidza maguta nemunogara vanhu. Asi mese sekuziva kwenyu, mamirire emigwagwa yemunyika inobatanidza madhorobha nemamunogara yakanga yaparara kusvikira mukuru wenyika muSecond Republic Dr. E.D. Mnangagwa
vaparura chirongwa chinonzi Emergency Road Rehabilitation Program kuita kuti mamirire ezvinhu ava yava emergency mari igone kuwanika kuwandudza migwagwa iyi kuita kuti zviwanikwa zvenyika zvinogadzirwa nevanhu vafambe zvakanaka pasina njodzi. Tadaro ipapo ministry yedu iri kugadzira zvakare ma-airports kufamba kunoita vanhu mudenga kuti zvive safe. Ndofunga makaona tichiparura airport Robert Gabriel International Airport. Zvakare ministry yedu iri kugadzirisa kufamba kwadzatinoti train kuti dzitakure zvinhu nekuti zviwanikwa zvese nezvinhu zvinotakurwa zvava zvanyanya kuzara pamugwagwa zvinoreva kuti migwagwa inenge yaremedzwa. Zvakare tauyawo kuVID kwatinoshanda sikwatabva tinoshanda tichida kuti tideredze tsaona mumigwagwa tichiwandudzawo kuwana kwemaresidence kuti zvifanane nedzimwe nyika dzemuSADC, COMESA, United Nations and so on. Tinokutendai zvikuru. Baba taruona tiudzei kana musina kuwana mukana wokupedzisa tinogona kupinda muchikamu chechipiri. Munobatawo sei? Mazvita sekutara kwanamboita indobva kuReserve Bank of Zimbabwe. Reserve Bank of Zimbabwe chekutanga ndechekuti ndiro bazi riri pasi peMinistry of Finance, ndirimwe bazi reMinistry of Finance rinoona mafambisirwo anoitwa mari mumabhanga zvikuru nemamwe makambani anofambisa mari achisvitsa kuvanhu yatinoti banking and financial institutions. Tiri zvekare bhanga guru rehurumende. Hurumende inoshandisa bhanga reReserve Bank sezvamunongoita mune mabhangi enyu. Tichizoya kuvanhu, Reserve Bank ibhengi remamwe mabhengi, ndo bhengi hombe. Kana mune zvamunenge muchida kunzwa zvekuReserve Bank tinowanzokurudzira vanhu kuti tangai manzwa kumabhengi enyu amune hukama nawo kwamunozikanwa uye vanokuzivaiwo mozouya kuReserve Bank. Kakawanda tinoona vanhu vanouya nezvichemo vachingoya kuReserve Bank ngoti ndaita chakati asi tokurudzira kuti shandisai mabhengi enyu. Tisuzve zvekare tinolaisensa vese vanoshanda nemari mabhengi iwawa nemamwe makambani emari mainsurance nemamwe ese tichibatanawo nemamwe mapazi ehurumende zvekare. Takadaro tinokurudzira zvekare veruzhinji kuti kubudikidza nemabasa edu eReserve Bank tinokurudzira kuti vanhu vese vave vanowana rubatsiro kana kuti maservices efinance muchishanda nemabhengi. Tichikurudzira kuti vhurai maakaunti munzira dzakasiyana-siyana dzemasaisai ariko mazuva ano. Kune mafoni, kune mabhengi atagara tiinawo, kune maakaunti akachipa atakakurudzira mabhengi kuti vavhurire vanhu vanenge vane mari shoma vasingadi kudyirwa upfumi hwavo. Saka zvakawanda tichazotaura pamune makubvunza. Ndatenda. Mashoko akanaka itsananguro 9. Manje ndiri kuona vamwe vabva vaita kunge vari kugerwa. Muza kana munhu achigerwa anoita kakuteerera kamwe kaeke kutya kurumwa nechigero. Nyatsodekarai mubvunze mubvunzo. Handiti ka manzwa pano paitaurwa kunzi migwagwa iri kutariswa kakuti kurodhi idzi dzakamira sei, izvi zvakamira sei. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu adiwa vatariri nevatereri, tiri kufamba nenyaya yeNational Development Strategy 1. Imimi kuno shuviro yenyu ndeipi? Ndezvipi zvamunoti apa izvi zviri kudzamira? Sununguka zvokubvunza Murora. Inini ndoda kubvunza nyaya yemarodzi. Marodzi takabvira kudhara tichingoudzwa kunzi marodzi achagadzirwa. Nezvigore rakutopera futi. Hapana kana kugadzirwa kwatikaitwa marodzi acho. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka wakabatana naye. Vanhu vachaudavira. Tipe imwe mubvunzo. Ini ndoda kubvunzawo veku finance uku.
takamira kuno kwaSEKE tiri kutadza kunyatsosumukira mabhizinesi edu nekuti hatikwanise kuwana maloans nenyaya yekuti vanenge vachida macollateral zvibatiso zvacho tinenge tisinawo semadzimai. Saka hamene kuti mungatibatsirewo sei, simba rekushanda tinaro asi mari tiri kushaya mari yekuti tishandise tiitewo maprojects. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka wakabata nai. Toda kumbotora mibvunzo mitatu. Taura henyu amwene. Maita henyu. Inini mubvunzo wangu uri panhau yemaroads. Because mutitasa tichingobva pano kungodai so takutonopinda patollgate. Tobvisa mari yekuti tipinde tollgate. But uchingobva patollgate pacho 100 meters wakutorova pothole. Mota haichatokwanisa kufamba. Saka hatizive kuti mari dzacho dzematollgate yatinenge tichibvisa inenge iri yei, because road yacho yatiri kufamba haito mota dzedu dziri kunzi haikodzere kufamba murodhu, but road yacho haitokodzera kuti mota yangu ifambe. Saka handizive kuti topaita sei. Mashoko makukutu. Regai titore mumwe chete mubvunzo ipinduru. Bvunza henyu amwene. Inini handisi kubvunza asi ndiri kuti chikumbiro chokuti nguva yarebesa kunzi tollgate iri kubviswa. Tiri kuti kumbiro chaizvo kuti tollgate ibviswe. Pane kwairi kunzi inofanira kunge iri kuno kwaSEKE. Ndikozoendawo zvangu kunyaya dzemari. Tiri kukumbira kuti tamonyoroka mutsipa nenyaya yemabhondi. Ngatisirwe mayusa chete. Vari pano hatiere nyoka nenhingi, hatiere nyoka negavi, ivo varipo. Mirai mupindurwe. Maita Dr. Chisamba, regaitaure nenyaya yabvunzwa naamai yekuti varikuda kuwanawo mari dzekushandisa. Reserve Bank pamwe chete nehurumende foma kana vakaisa bhanga remadzimai rinonzi Zimbabwe Women Microfinance Bank. Bhanga iroro ndo rine donzo raro rekutanga nderekubatsira madzimai vane maprojects ekuita. Saka zvazvinoda ndezvekuti munofanira kuinda ikoko moitawo maaccounts navo kuti vakuzivei kuti ndo zvamunoita. Then kana maane ukama navo mochizotanga manje kuchivhura kuchizoapply kana kuzokumbira kuti muwane maloni iwayo. Then panyaya yezvechibatiso yamataura kuti hanzi chimwe chikonzero chacho ndechekuti munonzi hamuna collateral kana chokubatisa. Ku-Reserve Bank gore rakapera muna Zvita December takaparura chimwe chirongwa chinonzi icho collateral registry. Now chirongwa ichi chinoreva ndezvekuti zvinhu zvenyu zvamuinazvo kudhara zvekuti zvanga zvingakwanisi kushandiswa sezvibatiso kumabhengi makuru atinoziva zvakuchikwanisika manje kuti zvishandiswe. Now zvandiri kutaura ndikutaura mota dzamambe muchitaura nezvadzo, even mafiriji amune muinawo, mombe ndawanzwa kuna vanhu vane mombe. Zvese izvozvo pane hurongwa hwacho hunokwanisika kuitika kuti mimi mugonge muchikwanisa kuzvishandisa. Kana madaro kwamunonotora chikwereti kuya vanenge vakuona kuti okay, mota yamuinayo yamaregistesa iyi ingaite kuti muwane mari yakadii. Saka zvese izvozvo ndo zvimwe urongwa hwakaiswa hwamokwanisa kushandisa. Ndizvozvo vauchirei maoko mhinduro yakabatana. Baba vanyatsotaura vakajekesa kuti itai ukama nebhanga. Ukama nebhanga kunge muina account. Inini nhasi ndauya kuno kekutanga nhai. Munofunga ndikangosvika kumba kwagosa kuti ndiri kukumbiro $3. Vanotanga kuti handikuzivi. Handiti? Asi yezvinotazivanaka, taonana, tashanda tese, ndikazouya vanonge vakundiziva, ndo zvinoitawo mabhengi. Kana muina account yenyu vanongovhurovawo zita renyu munopiwa. Izvo zvatsanangurwa kuti kana muine chokubatisa zvanga zvisingambotendedzwa kare, iye zvinozotendedzwa kuti kana mota, kana fridge, kana bhanga remadzimai riripo.
pane mumwe mubvunzo zvakare. Pindurai zvenyu maimoyo. Mazvita henyu Mai Chisamba. Ini ndiri kuda kutanga kudavira wabvunzwa namama kuti sei tisiri kushandisa US dollar. VekuRBZ vachandibatsira. Asi semunhu abva kuMinistry of Finance and Economic Development, ndoda kutaura gwara ratiri kutora senyika rinova gwara rakatinakira. Sei senyika zvakatikoshera kuti tishandise mari yemunyika medu. Muchacherechedza kuti US dollar pachezvayo imari yakasimba ine udzamu hwakakurisa. Pachirungu it's a strong currency. Saka kuti tinge tiri kuishandisa senyika inotiremera. Pasi rese chaipo Zimbabwe ndiyo yoga nyika inoshandisa mari yekune dzimwe nyika. Zvinova zvinhu zvatiunzira matambudziko akasiyana-siyana. Saka isusu tinenge chida kuti tishandise mari yedu nokuti ndo mari yatine control over, yatinenge tiine simba yekutarisa kuti ndo ingatiitira chi. Muchacherechedza kwatiri kubva kumashure kuti takamboedza kunyange kuita maprojects enyika ekuvaka road, ekuvaka madhamu, asi hana kubudirira nekuti taishandisa mari dzekune dzimwe nyika dzakatikurira dzinotikurira. Saka tinoda kuti senyika titore gwara rakatinakira rinoita kuti tisimuke. Tapedza kugadzikana nyika yedu anova matanho atiri kutora. Ndosaka makanzwa minista vedu pane mazuva akasiyana-siyana vachikurudzira kuti kunyangwe makanzuru, kunyangwe zvikoro, munhu wese ngaachaje mari yake ine $10 nekuti ndo mari yatinogadzira, ndo mari yatine simba nekuona kuti ingashanda zvakadii. Saka naizvozvo zvakatikoshera senyika kuti tishandise mari yedu kuti tiwane simba nekuona kuti tingabudirira tichienda kupi. US dollar haisi mari yedu, imari yekuAmerica. Hatina simba pamusoro payo. Mashoko akanaka emhinduro. Chipadza chekukumbira hachina ndima. Ukangoti rime rime ndizvozvo. Mai vatsanangura zvakanaka kuti isusu ngatifarire imari yeduka. Muri kuona kuti kuZimbabwe ndo chete kusingafarirwe mari. Mukaenda kuMalawi ikwacha yavo, mukaenda kuZambia ikwacha yavo, kuBotswana, kuSouth Africa marandi avo handiti. Saka vari kuti isusu tikashandisa mari yedu zvese zvemareti izvi kuti riri papi zvinopera. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa tariri nemateereri tamuchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa nyaya yeNational Development Strategy 1, nyaya yebudiriro kwatiri. Hanzi hatidi kusiya vamwe. Saka mibvunzo yenyu yakanakisa nekuti zvamunenge muine shuviro yazvo, zvidakadaka zvenyu zvinonyorwa. Zvimwe zvake zvamakavimbiswa zvakaitwa here, zvimwe zviri kushandwa zviri papi. Pamwe ndaona makabata chivezero. Bvunzai zvenyu mubvunzo wenyu. Takambovimbiswa kare kuti pano paMurape bhohoro renyu rine mvura yakawanda segungwa chaiyo, asi rakafa kare, harisati rambogadziriswa 1. Kechipiri, tinotenda chaizvo tiri kungonzwa mumaredhiyo kuti vakuru venyika vaita zvakati kwakati. Vamwe vakapiwa mbudzi, huku, nguruve, isa hasati tambopiwawo pano paMurape. Saka nangoti ndivhunzewo. Mashoko akanaka. Bvunzai yenyu tinombotora yakati kuti. Okay, maita mbuya tinokutendai nomubvunzo wakanaka. Nyaya yangu yanga iri yekuti tine a goal yekuita attain an upper middle economy class by 2030. Takatarisa kuti munhu wese by that time anenge ave capable kubata $3,000 mumaoko. Iri nyaya yekuti pane ma-activities anenge atipa kuti ma-programs anoita kuvandudza kana kuti empower one. But ini maonero angu ndofunga kuti kuya kwamaita kuti taure tese kudai tinogona kushewa mamwe ma-ideas andinofungidzira kuti 2030 tinogona kutoona kuti inogona kunga itori kure kana tika-implementa mamwe ma-ideas. Ndakanangana nekutarisa vashandi vehurumende atinoti ma-civil servants. Ndiri mumwe wacho. Ndanga ndichifungidzira kuti gakava rinogara richiitwa riya yekunzi masalaries rinogona kupedzwa nedzimwe nzira dzinosanganisira ndinoda kusuggesta pano yandinoziva kuti kune dzimwe nyika dzinotozviita. Ongo. Yes, tikatora vashandi vehurumende vese vangave masoja, mapolisa,
vana vese vekuvidya or manesi mateachers vese vanhu vaya kune mamwe macountries vanonzi pane stage yavanosvika vanopiwa maloans ari compulsory kuti munhu wese tora loan. Loan yauri kutora iyi ndeyekuti uite project yekuzonge paunoretire ndo paunenge wakarara ndo unenge uri mubhedha wako bed of roses yako iyoyo. Hauchamiriri kunzi munhu anzi akupiwa mari nekuti arwara achiregedze basa asingachazivi kuti achaishandisei nekuti akurwara yoperera kuhospital. Ndizvo zvomabvunza mubvunzo wakanaka. Tikaipiwa tese tichiri economically active tikatanga maindustry yedu kana kuti tikati ngatitiwakei dzimba tikangonzi munhu wese ngaavake dzimba munoona kuti tinocreata atinoti madownstream industries akawanda angave kuministry of transport vanotransporta zvinhu zvacho vanotengesa mabuilding materials vanovaka vanogadzira zvidhina mashops zvese anowanda so that munhu wese becomes employed anenge ane basa rekuita. Vaya vehurumende vanoshandira hurumende wese kana apedza basa rake paretirement paya hamutombotemwe nemusoro nekuti anenge atone project inenge mabvunza mubvunzo wakanaka vatoubata uno mukana wokupindura mibvunzo yenyu. Chimwe chaita kutora pfungwa dzenyu tichidziendesa kune vakuru vatituma. Asi rega nditi takatarisana nevision 2030 senyika ndosaka tiri kutaurisa even devolution yatiri kuti kuno kwaMurape imimi semhuri yekwaMurape muri kuitei kuitira kuti dunhu renyu risimukire. Kana takutaura zvedunhu tozodzika pasi kuti iwewe semunhu uri kuitei kuti usimukire dunhu rako risimukire. Saka mauya nepfungwa dzakanaka tiri kuti munhu nemunhu wana chaunobata kana kuri kurima nzimbe kana kuri kurima nzungu uchikuya dovi iroro ukazogona kusvika palevhu yekuti unoritengesera kunze kwenyika tiri kutosimuka income yeekonomi iri kutosimukira. Saka ipfungwa dzakanaka idzodzo mazvita enyu. Vauchirirei maoko. Nekuti kushanda senharaunda kushanda sedunhu zvinotibatsira. Kune vamwe vanoita kana mikando asi mikando tinokurudzira kuti kana mukafunga zvemikando ivai vanhu vanozivana vanovimbana nekuti vamwe vanokohwa pavasina kudyara handitika. Ehe, tomboenda kuna baba. Ndatenda Dr. Chisamba. Ndabvunzwa mibvunzo mitatu yakanangana neMinistry of Transport. One, ndotanga ne-tollgate. Pane tollgate relocation. Pane ma-tollgate ane chitsama akaoneka kuti ari panzvimbo dzisina kukodzera. Ministry of Transport nezinara ikatora chisungo kuti ma-tollgate aya anofanira kubva panzvimbo dzawo achienda panzvimbo dzakakodzera. Zvinosanganisa ne-tollgate redu repaSEKE iri. Chisungo ichi ndinochiziva asi pandichabva pano ndichadzoka ndichinotaura neshamwari dzangu vandoshanda navo vezinara kuti vanhu vekwaSEKE vakamirira chivimbiso chiya kuti zvava papi tollgate rifambiso riende uku asi tinozviziva. Taura yenyu baba. Mubvunzo wepiri. Teererai mubvunzo uyu wepiri. Wakafanana nemumwe wacho wema-potholes ari kuwanikwa patollgate. Ndambotaura ndichitanga kuti mukuru wenyika Dr. Emerson Mnangagwa pawakaparura inonzi Emergency Road Rehabilitation Program ndo zvinhu zvavanga wakananga kuti zvigadziriswe kuti vanhu vafambe zvakanaka zvisina njodzi. Asi nenyaya dzimwe nguva yemari zvinoti nonokei. Asi mukatarisa vanhu vekuno kwaMurape kwaSEKE mukatarisa mugwagwa wedu unobva kudhorobha reHarare inova Chitungwiza Road munoona kuti pane zvakaitika ipapo. Pawakaperera ipapo hatina kubva tamira. Tiri kuti zvakare pachaitwa mabudgets 2024 zvinoita Ministry of Transport haingosarudza iyo kuti nhasi toda kugadzira inoenda Wedza kana unoenda kupi. Vanoita nonzi ma-consultations kuma-devolution offices ndo vanozotipa ma-priority or emotional roads kuti togadzira uyu neuyu neuyu. Then pane kekupedzisira pane inonzi routine maintenance. Mugwagwa iwoyu ndaufambawo ndichiuya kuno wazara ma-pothole ekuti anoda kugadzirwa. And tichatarisa kuti iSEKE Rural District Council here kana kuti Department of Roads vese ndinoshanda navo. Pandichadzokawo ndichavaudza kuti kwandabva uko hakuna kumira zvakanaka. Vanhu
vaona kuti migwagwa yavo inoda kuti igadzirwe mvura isati yanaya. Mashoko akanaka. Vadikani zvivimbiso zvinoitwa pano ndezvechokwadi. Saka tauya kuti mutaure mega. Anditi muri kunzwa iye zvinovatozvona nhasi ivo vatamburawo. Isitatambura. Ndatozofonera mufundisi kuti tiri kunonoka rodhi yazotikuwadza. Saka ndafara kuti ivo vataura kuti kana vadzokera uku vanotonoona kuti aiwa mugwagwa uri kugadzirwa. Asi regai nditore mukana uno wekukutendai mese neuvepo wenyu nguva ifushwe. Tinokutendai nezuva ranhasi. Regai nditore mukana uno zvakare wokutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvine unyanzvi. Baba Musengezi, Mai Moyo, vataruona. Ndigotenda zvakare ministry yedu iyo inotarisa zveupfumi nekuvandudzika kweupenyu hwakanaka, Ministry of Finance. Tinoitenda zvikuru yatipa chirongwa nokuti ndo yanga ichitikotsera. Zvakadii zvakare kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.